Glory to Jesus. Hallelujah. Ishe Jesu basati fure mangwana nano musitara Jesu. Musandi fura Jesu dino chema Oh,
Somoterebo shitamaya rikama usekerebo shitamaya ndarabos haraka satamaya ndereke setemeya reketeterie terelebo shitamaya rakasakata yandarabisatamo hakuna hama yakafanana nemimwa. Thank you Lord, thank you Jesus. Hakuna hama kupinga Yesu, hakuna iko kuchina umekurapa wese iko hakuna iko kuchina Yesu ndiye
kuchina kupinda Yesu iko kuna iko kuchina Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tiri pamberi paMwari, tauya pamberi paMwari kuti vatiitire zvakanaka. Amen. Kada tikangoti hallelujah, you pull it and pull it. Wakaholda breath yako kusvika wadonha. Amen. Ana chiremba vari vanoita first aid kana wadonha. Hallelujah. Tinoda kuti tiende pamberi paMwari tinamata nokuda kwababa namai vatungamiriri vedu, tingovaisa pamberi paMwari. Tikuona kuti havapo, I'm sure vanenge vane basa ravari kuita kunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka tinoda kuti tiende pamberi pavo tisina kuimbirwa tivanamatire. Amen. Let's go before the Lord and pray for them. Mwari wemasimba ose tinokutendai, tinokuremekedzai mambo wemadzimambo, tinokuremekedzai Ishe wemadzishe. Tinouya pamberi penyu Baba nekuda kwevaranda venyu, Pastor namai Chiangwa vatungamiriri vamakatipa.
tinovaisa mukati meruoko rwenyu Mwari. Tinovanamatirira Baba panguva yemangwanani ano. Tinonamatira nyasha dzedenga Baba kuti dzive pamusoro pavo. Ngavaitirwe nyasha Baba, ngavaitirwe nyasha, varopafadzei, vazodzei nesimba rechikuriri pamusoro pemweya yose yetsvina. Tinokutendai Ishe wemasimba ose, tinokutendai Ishe wedu makarura, tinosimudzira zita renyu dzvene. Tinokutendai Ishe nekuti makatinakira. Piwai mbiri mambo wemadzimambo, piwai mbiri Ishe wedu makanaka. Ngavarangarirwe, ngavaropafadzwe, ngavazodzwe namweya mutsvene. Baba, vazodzei namweya mutsvene. Tinokukudzai, varwirei hondo dzose dzoupenyu hwavo, paradzai manomano owakaipa. Tinokukudzai Ishe wedu makanaka nekuti muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene mambo wemadzimambo. Tinokutendai Ishe wedu makarurama, tinokutendai Ishe wedu vanotigonera. Ngavarangarirwe nemi, ngavarangarirwe nemi muzita ramambo Jesu. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Tinoti tiende pamberi paMwari tinamatira mhuri dzedu. Amen. Tinoda kuti tiise mhuri dzedu pamberi paMwari. Mhuri inongotangira pana baba vepamusha. Amen. Yobva yaenda pana mai. Amen. Yobva yaenda kuvana vedu vose, handiti, nedzimwe hama dzedu dzose dzakatikomberedza. Pane tikarangarira revival that we had the previous week. In that word is still ringing in my mind. Amen. Rinotaura kuti woe unto them that have followed the way of Cain. Amen. The spirit of Cain is crafty. The spirit of Cain is jealousy. It's envious. The end result of the spirit of Cain is murder. Cain is riatata rakamandaria rikatataria riekemende murandandanda rikaman rietetere rikama ratatata urende riakamandaria ndarietete rikamanaria nana rakamanda. Baba, tinouya pamberi peuso hwenyu. Woe unto them, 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 woe unto them that have followed the spirit of Cain. Lord, Baba, shokorenyi rakati, the spirit of Cain is envious. The spirit of Cain is jealousy. The spirit of Cain is murderous. Rikamanda randaria tata reketeterete ritatata rakatatata riamandaria ndaria kamandarianda rekemenderie tete rikamanda ureyekemen uratataria kamanda. Muzita ra Jesu, muzita ra Jesu. Amen. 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 Whilst we are praying on the same theme, woe unto them, we are praying against the spirit of Cain. Amen. There is a chapter, Yavakabata Mfundis, another character that I grasped from that revival. Amen. 1 Kings chapter 21 from verse 1-7, but I wouldn't want to go through it for the sake of time. But let me try to quickly go through it. Inotaura nezva Ahab. Amen. Ahab abatwa nemweya weruchiva rwokungoti Naboth ane vineyard yake yakaita inherit from his forefathers. But Ahab anoshairwa hope. Mambo nekuzara kwenyika kwayakaita nezvose zvavanogona kuwana. Vakashaya zororo nemunda waNaboth. Vaka-approacha Naboth vakati, ndinoda munda wako
kuti ndigourima ma-vegetables, which means vakatoona kuti Naboth agona kushandisa munda wake here. But why is it that he inherited that vineyard from his forefathers? Amen. Ana baba rika mandaria reketeteria we said the family, Baba is the head. Amen. Now am I? Oh, you are custodians, you are stewards to these children. Amen. Tinotangira pana baba na amai. We want to pray against the spirit ya Ahab. Unozauti Ahab, Naboth was good, he stood his ground. God forbid, I will not give you the vineyard that I inherited from my forefathers. But babaka Ahab vakaenda kumba vakaona kuna mai vari destructive vanonzi Jezebel, because hanzi akatadza kudya Ahab akati Naboth ndamuti ndipe munda akaramba. Unoziva spirit of Jezebel is deadly, because Ahab akaudzwa kunzi ndo matongera munoita here, cheer up, eat your food, I will give you that vineyard. And what did Jezebel do? Jezebel akaurayira Naboth his vineyard. Ana baba, you've got your vineyard. Ana ma, you've got your vineyard. Vana vari munombi, you've got your vineyard. Your vineyard is your personality. Baba, your vineyard is the family that have been given by the Lord. Ama, you are the vineyard. You've got your own vineyard, your family and husband that have been given. Can you refuse with your vineyard? Refuse up to exchange what is good. Kuti akupe a vegetable garden. Vineyard ndo munorima mzambiri ngaka. How can you exchange your vineyard for a vegetable garden? Who will buy vegetable at a price, a price cost like grapes and wine? Zvinogadzirwa muno grapes anorimwa mu vineyard. Let's go before the Lord. Refuse with your vineyard. Muranda rakatata. Rike menderia tata. Muraka mandaranda ria tata. Baba, tinokutendai panguva yemangwananaro, tinokusimudzirai, tinokupai mbiri mambo wemadzimambo, tinokupai mbiri she wemadzishe. We refuse the spirit of Jezebel. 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 We refuse the spirit of Ahab. God forbid. God forbid. We will not release our vineyards in exchange for a vegetable garden. We will refuse. We will refuse a swap for a thing that is not valuable. Mashita yenyu mwanakomana wa Mwari. Tinokutendai mambo yemadzimambo. Tinokutendai. Tinokutendai shewe madzishe. Tinokusimudzirai mwanakomana wa Mwari. Baba, tinokutendai panguva yemangwanani ano. Mashita yenyu Baba, we rebuke the spirit of Ahab. We rebuke the spirit of Jezebel. We rebuke the spirit of Cain. We refuse the spirit of Haman in the name of Jesus. Mwari Baba mashita. Kudzwai Jehovah okururamani kuti muri muchena. Piwai mbiri mambo yemadzimambo. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Amen. Toda kwasai mose mstara mambo Jesu. Amen. Tozati baba na mai havapo but toda kwazisa muzita ra mambo Jesu. Amen. Panapa tinana mufundisi vedu muri kuona panapa. Ndo vandafunga vhesi rinotaura kuna Hebrews rinoti zvino zvatakakomberedzwa negore rezvapupu. Amen. Tinawo mafundisi edu toda kukumhoresai zvakasarudzika muzita ramambo Jesu. Amen. PaFaith Alive takaropafadzwa takapiwa ma-elders. Tinoda kungoafarira nema-deacons, vatungamiriri vedu nevatungamiriri vema-departments akasiyana siyana. Tinoda kuvakwazisa muzita ramambo Jesu. Amen. Amen. Pane vari kufara here?
pane vamwe vakasuwa. Amen. Kunoku ndiro bako routiziro. Kana wati wewe une nyaya yako iri tokunetsa, ukadzingara watongopinda munomka, ungotoziva kuti finished. The devil is finished. Because you've got the authority to speak, to nullify his or paralyze his activities. Amen. Toda kukwazisa Sunday school yedu vatungamiri vedu vemangwana. Amen. Hallelujah. Amen. Inini ndikaona vanhu vakasuwa ndimboregedza kuramba nchiita zvandiri kuita kusvika ndaona kuti vari kufara. Amen. Ndikaona vanhu vasina energy handimboregedza zvandiri kuita kusvika ndaona kuti they are now energetic. Amen. Ko toda kukwazisa unoziva pane rimwe boka ndasaida ndiri mhorese pekupedzisira rema youth. Amen. They are no longer Sunday school. They are no longer Sunday school. They are not the elderly. Anditi, havasana baba namai. But my youth, they are being transformed. They have graduated from my infants, from my toddlers, from the children, from the adolescents. They are now my youth. They are now being groomed. Kuti vaide kulevel yekuzoitawo ana baba nevatungamiri vemangwana. Anditi? Hallelujah. Ana baba vese nana mama chimboregedzai kudaira. Tudangoti youth chete ibva yauya kai. I mean isumudze maoko. Yobva yansorodza kuti tiri muno ma youth. Tiso wacho akupromotwa kukura. Amen. Sister muda kuti pane kasonga ndakudzeka. Pastor who is there? Pastor Manasi. Unoza zvinoitika ma youth. Ana baba nana, it's good to always listen also kuti what kind of music are my children listening to? Munombozviitawo here? Ndinongogara paside nongoti tira kuenda kwakati nekwakati. I like music, I'll be playing mine, but kana ndabina mota ndogara nobva ndateerera dzavo ndoti imboisa dzako. Amen. But makambozviona handizivi kana zviri komo ndakapinda mota dzevakomana kayo vechidiki, maybe namagirls kuti vanenge vachiridza masongs anonzi ani amapiano. Unongozwa manje mota ka inobva itonge ichadonha ka bass rinobva rakwidzwa. Saka Pastor Manasi, please help us. Na bass guitarist, drumist. Kasonga ndoda kuti kaimbwa akakaka. Asi zvako unoziva kuti kanoti chi munozokatraya pamune muchiridza amapiano mazvinzi. Imimi munozokatraya kasongi kako because kane tune yeamapiano version. I mean to say. Hoyo musha ndiri washe nodakura ironemi kuchengeta shoko renyu nokuyeta kuda kwenyu. Hoyo musha ndiri washe nodakura ironemi kuchengeta shoko renyu kuda kwenyu. Hoyo musha
saka makupisa muno. Hallelujah. Mayouth anga achitamba. Sometimes we need to okuimboka zvino. Hallelujah. Amen. But vana vangu mayouth, you should listen to these words. Ini pandopinda undogara hangu pasiti nchinzwa music, ansandanyatsoonzwa kuti zvacho zvinenge chimbwa ndezvekuti chii manje. Ndongonzwa beat nekungoti bass parinohita kamota inotikikiti. Amen. But shoko isong yataimba iri kuti hoyo musha ndiri washe. Ndoda kurayirwa nemi. Kuchengeta shoko renyu. Atodana baba mangwana vanochengeta nekufamba mushoko. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndokumbira titora zvigaro zvedu tokumbira baba mutya muye nema announcements. Hallelujah. Maita basa sachigaro tinoda kutenda nenguva yamatipa kuti tizivisane kuti tichange tichifamba sei muvhikiro ratatanga nhasi. Glory be to God. Sezvatakazivisana last week, this Saturday tichange tine Greater Harare Men's Conference. Hallelujah. Venue ichange ichiitirwa pano pa Faith Alive kutanga makuseni na 8 kusvika na 1 p.m. masikati. Vana baba vachiwana nguva yefellowship. Saka kupinda pa Get Up $2 ndo muripo weticket only. Chikafu chinenge chiri pano. Zvanambotaura makuseni zviya kuti iwe unongoya newallet yako wosangana nechikafu pano. Mwari vachititera zvakanaka. Kuchange kune variety, saka musatakura zvenyu mbuva. Munoya motenga chikafu chinenge chitengeswa pano. Dress code, jeans, t-shirts necape. Asi kana wazotadza zvako kuwana izvi hazvingakutadzise kunzwa evhangerika. Unouya tombonzwa vhangeri pamwe chete Mwari vachitira zvakanaka. Uyai kuchange kune ushumiri hwakasiyana siyana. Iro shoko raMwari richatanga koya issues to do with finances, health. Mwari vachitira zvakanaka. Tichawana nenguva yakanaka tiri pamwe chete. Hallelujah. Tinoramba tichikurudzira kuti kunyange vana baba vasati vakupinda nesu pano, vasati vatendeuka, asi vana mai muri pano, vakoke vauye. Imunongovabhadharira $2 yavo moti ticket ndanaro, endai munofara pamwe nevamwe muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. The following Sunday, 21/09/2024, tinenge tine Provincial Children's Ministry Conference pano Sunday School. Hallelujah. Faith Alive takakomborerwa nai. Hatisi kukwira mabhazi kuenda kumaconference aya. Tisu tinenge tiri pano. Sunday School ichange chitanga na 9 kusvika na 4. Saka is the whole day. Vana vachiwana nguva yekudzidziswa shoko raMwari nokutambawo. Muripo weSunday School is $12. Iyi figure iri loaded. Ine gate fee, ine ma-t-shirts, ine chikafu nezvimwe zvingazoitwa magifts angapiwe. Saka bhadharirai vana vedu pane nguva. VeSunday School vanga vachindiudza kuti bhadharai pachine nguva tiwane kuronga. Last time I'm sure mari dzakazoya in bits and pieces. Zvinozonetsa kuti vanhu varonge nekuti ma-t-shirts aya anenge ada kuti aprindwe in time, wozouya in time. Zuva richisvika vana vakungopfeka vakuuya kuconference. Saka ngatibatiranei nevana. Mwari vachitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndanga ndichitaura ndichiti conference musaitarisira pasi. Isu vakuru neyouth takaenda kumufaro ndofunga katatu. Tikaenda ku provincial conference ku showground katatu futi. Zvino vana vakuti vasanganewo kamwe chete pagore seprovince. Saka ngativasapotei vauye vazonzwa shoko raMwari muzita raJesu. Amen. Right. Same Sunday yoyo, not same Sunday. Tapedza Sunday School musi Saturday. Sunday musi 15. Tichange tine baptism. I'm sure tatagarisa vanhu vachitendeuka vasina kuwana mukana wokuti vaombekwe. Saka after Sunday service musi 15 tichange tine baptism. Ndichikumbira panguva ino tiratidzwe nokusumudzwa kwemaoko kune avo vakatendeuka
asi vasati vabhabhatidzwa. Simudzai zvenyu maoko, ndinoziva muripo. Vamwe vakatombondibvunza, ndiwo mukana. Haleluya. Simudzai maoko. Tikuda kungoti tione kuti makawanda zvakadii tigowana kuronga kwedu. Vamwe ndavaona makuseni vanga vari muSunday morning service. Saka imimi mouya makagadzirira mune mbatya dzimwe dzokupindisa mvura pasaidi. Moombe kwamobuda mopfeka hembe dzenyu dzamamakapfeka. Kune avo vachatendeuka musi wacho, again tinofacilitata kuti mubhabhatidzwe. Mwari vatiitire zvakanaka. Nevachatendeuka nhasi vanonzwa shoko raMwari, Sunday tinenge takuombekai mozadzisa kuti gore negore tinohosta mastudents anobva paAFM of Zimbabwe Theological Seminary. Vanenge vane class inenge ichibuda yoya yeta maministries. Isu tinozvitaura in advance nokuti munoziva tinovasupportawo nemari. Pane maprojects zvinyima zvokudya. Na 6 o'clock tosangana topeta zuva nemunyengetero. Wednesday tinenge tichipfuurira mberi neBible study. Iyi yanga ichiimbwa iyi kuti ndinoda shoko renyu, ndirayirwe nemi, ndifambe sezvamunoda. It's one of the services dzetinowana nguva yekutichwa shoko raMwari. Mwari vachitiitira zvakanaka. Friday macell groups anenge achipfuurira mberi. Ngatisanganei kumavenues edu etinoadvisana mumagroups edu. Then Saturday sezvatataura men's fellowship inenge iri pano. Nechikonzero chemen's fellowship, vana baba vangu vachindionesa kuti vari kukumbirawo vakomana veyouth vanozobatsira with ushering. Ndachimbotaura nevari kusecurity avo kuti ronganai mukonfirme mazita evachange vari pano, nokuti baba wese tikuda kuti awane nguva yekunzwa shoko. Saka tachikumbira vakomana avo vanenge vachizotibatsirawo neushering nekuronga kuti zvakamira sei. Nechikonzero ichocho, vana baba tosara tofinalize kuronga kwedu. I'm sure mari dzematickets idzi dzinoda kuti dzicollect kweka1 towana matickets edu. Pomunoya Saturday hamuchada kuzonetswa muchidzibhadharai, makungoflasha ticket renyu mopinda kuconference. Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Ndanga ndichioneswa zvakare naYouth pastor kuti vari kukumbira kuti youth isare nokuti makuda kuti muchitanga maservices enyu eSaturday. Vanga vachitondionesa iwo kuti isu vana baba tikapedzana 1 pachava nomukana here wekuti mosangana after 1 kusvika na2. Saka vati musare morongana saizvozvo, kana zvichiita munenge moziviswa saizvozvo. Mwari vachitiitira zvakanaka. Haleluya. Kutarisa kudai ndiri kutarisa vari kufanira kudeedzerwa nhasi pamuchato. Varipo here? Elaine uripo here? Haleluya. Hallelujah, hallelujah. Ndokufarira komuneta muchato iwoyo. Tinoda kufara nokuti vana vedu vari kuzochata. Mwari watirangarira mukati megore rino. Ndozvetinenge tichinamatira guys, kuti vazera ngavawane shamwari dzoupenyu dzakakodzera. Mwari wekudenga vachitiitira nyasha. Panguva amasikati here, makuseni ano, mangwanani ano, ndinoda kudeedza Elaine auye kumberi kuno. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Hallelujah. Elaine achanga achizobatanidzwa na Ronald. Saka ndichikumbira Ronald auye kumberi panguva ino. Zvino kadhi randapiwa ranyanya chirungu, ranga risina maseinemu. Asi nechikonzero chokuti tideedzere kukereke, kuti titsvage vanozvikonzero
zvokuti vaviri ava vasabatanidzwa tofanira kuziva nemasurname. Hallelujah. Elaine Simon. Dei anga asipo mamuchiti murungu. Ndiye Elaine. Hallelujah. Glory be to God. Ronald Kasu. Hallelujah. Glory be to God. Vaviri ava vachanga vachibatanidzwa musi wa21 ndizvoka September 2024. Handina kuzowana zvakawanda pakadhi randapiwa nokuti zvanzi madetails ari pawebsite yavo. Hallelujah. So I'm sure it's by invitation. It's by invitation. Chirungu chawanda ka. Hanzi ivo vachakonfirma kuti vari kuuya endai pawebsite. So I'm sure website ichatumirwa vanenge vachinzi vavepo pamuchato. Asi isu tavamisira nechikonzero chokuti vana vedu pano vanga vachifamba nesu. Kana pana ane chikonzero chokuti vaviri ava vasabatanidzwa, ngaasimudze ruoko kana kuuya kuona vakuru vekereke. Aripo here? Kana pasina tofara nokupembera Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Mazvita munogona kutora nzvimbo dzenyu tichipemberera nokufara. Mwari vatirangarira muzita raJesu. Ndinodzorera nguva kuna sachigaro vatipa mukana. Hallelujah. Amen. Toda kutenda Mwari nokuda kwezviziviso. Amen. Totenda vana vedu ava vari kutimeresa mapapiro nekufara. Ndakuudza kuti vana vedu generations are changing. One manje makunopiwa ma direction, you go to their website. We are going to the website. They are not going to read my directions or Amen. Saka mune zvakanaka tofanira kuwanzwisisa mayouth tova accommodatewo and with the times zatiri. Asi zvisiri zvinoita kuti Mwari vatukwe, asi zvinoita kuti Mwari varopafadzwe. Nditi shoko raMwari kuna Luke chapter 6 verse 38 rinongoti, give and it shall be given unto you, good measure, pressed down and shaken together and running over, shall men give into your bosom. For with the same measure that ye met withal, it shall be measured to you again. Amen. Tasvika panguva yekuti tipe kuna Mwari wedu. Amen. Naimi nokufara kwese kwatikuita kuti tikatadza kutamanidzira Mwari wedu here. Tamuka tiri vatano, tiri kugona kutamba, tiri kugona kuseka, tiri kugona kuimba. Saka Mwari tinovarumbidza. Zvakanaka tivarumbidze nekupa. Tinokumbira kuti maashes edu auye titore love offering. Tatiri kuda kuimbirwa nechoir. I think they are not ready, but praise and worship, you are always ready with a song. Ngati ende pamberi paMwari tipe maashes. Thank you. Diri mukundi handi funduke dino kunda nezitarage yindi andiswe handi dendere dino kunda nezitarage Rajesu odino kunda
Rajesu, Rajesu, Odino Kunda, Nezitarage, Diri Mukundi, Andi Vunduke, Dino Kunda, Nezitarage, Dindi Andi Sve, Andi Dende, Dino Kunda, Nezitarage, Diri Mukundi, Andi Vunduke, Dino Kunda, Ebo! Nezitarage, Dini Andi Se, Andi Dendere, Dino Kunda, Nezitarage, Nezitaraje, Jesu, Raje, Jesu, Raje, Dino Kunda, Nezitarage, Nezitaraje, Jesu, Raje, Jesu, Raje, Dino Kunda, Nezitarage, Nezitaraje, Jesu, Raje, Jesu, Raje, Dino Kunda, Ebo! Nezitarage, Vamos tumira mambepo, eva chetera ngoma e. Dino Kunda, Nezitarage, Vamos tumira mambepo, eva chetera ngoma o. Dino Kunda, Nezitarage, Siriri chikamuga, achiga uya asiwo. Dino Kunda, Nezitarage, Siriri chikamuga, achiga uya asiwo. Dino Kunda, Nezitarage, Nezitaraje, Jesu, Raje, Jesu, Raje, Dino Kunda, ay, ay, Nezitarage, Nezitaraje, Jesu, Raje, Jesu, Raje, Dino Kunda, Nezitarage, Nezitaraje, Jesu, Raje, Jesu, Raje, Dino Kunda, Ebo! Nezitarage, Hey, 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 what's up? Hey, Libu, Lichu, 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 hey boy! Ay, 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 Lichu, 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 Lichu. Dino Kunda, Dino Kunda, Nezitarage, Dino Kunda, Jehovah. Dino Kunda, Nezitarage, Dino Kunda, Dino Kunda, Nezitarage, Dino Kunda, Dino Kunda, Nezitarage, Dino Kunda, Dino Kunda, Nezitarage, Dino Kunda. Dino Kunda, Nezitarage. Hallelujah. Service inopera nguva inai. Dai tikatoswera hedu muno matiri. Amen. Brother, kamunzwa kuimba kwakuita shona ka. With emphasis. Amen. He is singing Shona like he's singing Swahili. Thank you so much for the powerful singing. A wonderful praise and worship team here. Hallelujah. Amen. Time ine tauda kuti tichinzwa shoko manje anditi. Tauda kuti tasvika panguva yekuti tifiritwe. Amen. There is a song that you sing when you are happy, when you are mourning, when you are not feeling okay. Ndambotaura na maikachuwa vanonzi maikachuwa. Hallelujah. Amen. Our Father, this is the prayer takangokurudzirwa naMwari naIshe Jesu Kristu kuti tinonamata anditi. Ndinokumbira kuti kana tichiimba ngatingoimba with, do you know kuti use praise and worship inoti leader.
but iwewe unozvimbira pachako depending nelevel rawazvimotivheta wega. Mufundisi wakazouya neshoko ravo zvinodipendawo nelevel yauchaita sezvako. Saka praise and worship inoti leader, let's be fast veinstrument song yedu toda kuti inge iri fast anditika. Hallelujah. Maikachowa. Asi tikangopedza kuimba kasong patinongona mata chipedza ndobva ndatongosiya nguva yese kuna baba vedu Pastor Day wandwari kuti pashoko nhasi anditika. But let's sing this powerful song. Amen. Glory, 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 hallelujah. Glory, glory to the city of God. Glory, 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 hallelujah. Hey, glory, glory,
Come on, open your mouth and give him praise this morning. Rumbidza Jehovah, rumbidza Jehovah, rumbidza Jehovah mangwana nano. Glory, glory to the city of God. Sanderebosi amandarabaka sondorobosa. We give you honor, we give you praise, O Lord. The King of Kings and the Lord of Lords, the bright and morning star, the lily of the valley, the Ancient of Days, the Rock of Ages. We thank you this day. We give you honor. We give you praise, the King of Kings. Come on, give him praise in the house. Mazita baba vedu, mazita isewe manzishe. We give you honor, we give you praise. Sanderebos, renderebos, siamandarabaka, siamandarabaka, sondorobosa. Come on, worship him in the house. He's worthy to be praised. He's worthy to be lifted high. Garumbitswe mwari wedu. Simudza izwi rako urumbitse mwari mangwanani ano. Rumbitsa Jehova mangwanani ano. Rumbitsa Jehova mangwanani ano. Parumbitso ndo pane kusunungurwa kwako. Parumbitso ndo pane kusunungurwa kwako. Sanderebosa. Reterebosi amandarabauta. Varwere vanopona pakurumbidzwa kwezita rake. Randerebosa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sanderebos. Pane songu yandinoda ine muimba anoti mumwariko kumusoro. Anotida mwari wedu. Kumuziva ndo upenyu. Patinorumbidza ndo pane kusunungurwa kwako. Patinorumbidza ndo pane tsikinuro yako. One day Paul and Silas were in prison. The Bible says at midnight they started praising the Lord and singing the hymns to the Lord. And the heaven sent angels. And the Bible says when the angels came, the chains that were in the hands, mangeta na kangaru maoko na kangaru makumbo akadambuka. Bible noti magoni ejeri akazaruka. The Bible in English says they flew open. The doors flew open. Nekuti vakanga varumbidza. Jehova mwari vanogara murumbidzo dzavana vavo. Patinorumbidza pane zvinoitika. Mumwari kokumusoro. Mumwe ariko kumsoro dokuti anotida rudo garudo orwake wanikanirwa kakoma dokuti ega
ndikati ndopa nekukunda kwedu. Tinokunda hondo nekuti anotida. Tinokunda hondo nekuti anotida. Mangwanana anotatokunda nekuti Jesu anotida. Sanderebosa. Reterebosia mandarabaka. Renderebosia mandarabaka sondorobosa. Reterebosikia mandarabaka haya. Alabatoska laska. Rienderebosa terebosa. Renderebosikia mandarabaka haya. We give you honor, we give you praise. You are worthy of our praise, oh God. In the mighty name of Jesus. Sanderebos. Sanderebos. In the mighty name of Jesus. Be still and that I am. Be still and know. Be still and know that I am. Be still and know. Be still and know that I am that He led thee, that He led thee. I am the Lord. I am the Lord that He led thee. Katinyarare pamberi pamari. Be still and know that I am Lord. Sanderebos. Ndiyo chechi yandinozivai. Mwari ari kutaura pakati pedu. Mwari ari kutaura pakati pedu. Pana here ane izwi raanzwa riri kutaurwa nendimi pakati pedu. Hallelujah. Praise the Lord.
ndiye Mwari wedu. To God be the glory. Kana pasina ngatiomberere Jehovah. Ngatimboitai mhere pamberi pa Jehovah Mwari wedu. Ndiye Mwari mupenyu, ndiye anorarama. Ndivo Ishe wemadzishe, uye anotida, anotiziva. Dzimwe hama dzinotiza, dzimwe dzinotitambudza, asi iye anotida. Jesu unotida. Ngarumbidzwe Mwari wedu muzita raJesu. Titore nzvimbo dzedu. We may take our seats in the presence of the Lord. Ndinoda kutenda Mwari. Anguva ino Mwari yavanditendera kumira pamberi penyu. Faith Alive Mwari vanokudai. Wakakupai mutungamiriri. So I want to acknowledge the bishop and Amai in the house. Kunyangwe vasipo toda kuvagamuchira nekuvafarira muzita raJesu. Amen and amen. Mwari ngavakudzwe utungamiriri hwose hwepano. Our own vice chairman pa Faith Alive na Amai. Tinokugamuchirai nekufararai muzita raJesu. Dare rose repano pa Faith Alive. Toda kugamuchirai nekufararai muzita raJesu. Amen. Nditenderei zvekare kugamuchira deacons and deaconesses, also the elders and senior deaconesses in the house. We want to welcome you and appreciate you in the house, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Allow me to welcome and appreciate the pastors in the house and acknowledge their presence in the house of the Lord. Amen. Nditendereiwo kuti ndigona kupota ndichimixa chirungu nechishona. Hallelujah. Tajaira kuparidza nechirungu. Saka tikutodzidzira kutaura kuno. Hallelujah. Mwari ngavakudzwe. Toda kutenda Mwari nguva ino nekuti vakanaka. Tati tinokunda nekuti anotida. Saka hondo yako haimirire kuuya kweshoko kuti uzokunda. Nyaya yacho inotanga patinoimuimbira nekumurumbidza. Nekuti murumbidzo mune simba guru. Ukaona nyaya inotaurwa naJehovha achiudza madzimambo kuti kana makuenda kunorwa hamuise vane pfuti kumberi, munoisa Judha kumberi. Moziya kuti vane pfuti vari kumashure. Moziya kuti nyaya yeworship haisi yekutamba nayo. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Ukurumidze kuuya kuchechi. Panguva yeworship ndo pane kusunungurwa kwako. Rimwe gore muBhaibheri rinoti vaimba mutemberi. Bhaibheri rinoti vaprista vakatadza kuita basa ravaifanirwa kuita. Nekuti makanga marumbidzwa Jehovha. Rumbidzo inokosha. Tikamurumbidza pane zvinoitika. Ndati Paul and Silas vari mutorongo at midnight vakatanga kurumbidza. Mwari akatapirirwa. Nobva atanga kutepa. Bhaibheri rinoti nyika chitsiko chake. Kudenga ndo kwaanogara. But nyika chitsiko chake. Paakatanga kutapirirwa nerumbidzo ya Paul na Silas. Nobva atanga kutepa. Jeri rikazununguka. Nyika yese haina kuzununguka. Asi paibva rumbidzo. Ndo pakaita dambudziko. Bhaibheri rinoti jeri rikatanga kusheka. Nekuti paika pabuda rumbidzo. Panorumbidzwa pese panoita nyaya. Dzimwe nguva kana zvanetsa kumba, switch off your phone. Switch off your Facebook and your WhatsApp. Close your curtains. Make your lounge the worship room. Wotanga kurumbidza. Wotanga kushikamanda. Wotanga kurumbidza Jehovah. Pane zvinoitika ukarumbidza. Rumbidzo ine simba. Ndine vanhu here nhasi. Rakatinde mushoko raMwari. Tisati takanganwa.
we might get too much excited. Let's go to the book of 2 Samuel, chapter number 9. 2 Samuel, chapter number 9. We want to understand the power of grace. Tsingabve pathime ya baba vedu. Progress and expansion. Tondora kuti uzive nasi. Patiri kubuda muno. Aubude wakadaro. Audzokere wakadaro. Ndinokuvimbisa audzokere wakadaro. Ndinoramba kuya kuchechi ndodzokera ndakadaro. I believe that when I come in such a service, I will definitely have the breakthrough. Ndinobata chavanga vachifanirwa kutipa muservice ino. Andiuye kuservice ndodzokera ndakadaro. Nezita raJesu. Muverenga aripo here? Ngativerengere shoko redu. Amen. From verse 1 to the last verse, which is 13 of 2 Samuel chapter number 9. Pavesi ya 1. Zvino Davhidhi wakati, kuchino mumwe wakasara weimba ya Sauro, wandingaitira zvakanaka nokuda kwa Jonathani here? Zvino kwakanga kuchino muranda weimba ya Sauro wainzi Ziba. Vakamudanira kuna Davhidhi mambo akati kwaari, ndiwe Ziba here? Iye akati, muranda wenyu ndiye. Mambo akati kwaari, hakuchina mumwe weimba ya Sauro wandingaitira kunaka kwa Mwari here? Ziba akati kuna mambo, Jonathani uchino mwanakomana wakaremara tsoka. Mambo akati kwaari, uripi? Ziba akati kuna mambo, tarirai, uri kumba kwa Makiri mwanakomana wa Amieri paRodebari. Ipapo mambo Davhidhi akatuma nhume kundotora kumba kwa Makiri mwanakomana wa Amieri paRodebari. Naizvozvo Mephibosheti mwanakomana wa Jonathani mwanakomana wa Sauro akasvika kuna Davhidhi akawira pasi nechiso chake. Akamupfugamira Davhidhi akati, Mephibosheti. Iye akapindura akati, tarirai muranda wenyu. Davhidhi akati kwaari, usatya, nokuti zvirokwazvo ndichakuitira zvakanaka nokuda kwa Jonathani baba vako. Uye ndichakudzosera nyika yose baba vako Sauro, yababa vako Sauro. Iwe uchagara uchidya zvokudya patafura yangu. Uchagara uchidya zvokudya patafura yangu. Iye akamupfugamira akati, muranda wenyu chinyiko, zvamakatarira imbwa yakafa seni. Ipapo mambo akadana Ziba muranda wa Sauro akati kwaari, zvose zvakanga zviri zvaSauro neimba yake yose ndakazvipa mwanakomana watenzi wako. Iwe unofanira kumurimira minda, iwe navanakomana vako navaranda vako, nokukohambesa kuti mwanakomana watenzi wako ave nezvokudya zvaangadya. Asi Mephibosheti mwanakomana watenzi wako uchagara achidya zvokudya patafura yangu. Zvino Ziba waiva navanakomana vane 15 navaranda vana 20. Ipapo Ziba akati kuna mambo, muranda wenyu uchaita zvose zvinorayirwa muranda wenyu nashe wangu mambo. Mambo akati, kana ari Mephibosheti, iye ucharamba achidya patafura yangu, somumwe wavanakomana vamambo. Zvino Mephibosheti waiva nomwanakomana muduku wainzi Mika, uye vose vakanga vagere mumba maZibha vaiva varanda vaMephibosheti. Naizvozvo Mephibosheti wakagara Jerusaremu, waigara achidya patafura yamambo. Wakanga akaremara tsoka dzake dzose. Mwari varopafadze kuverenga kwezwi ravo muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Nditenderewo kutenda neku acknowledge the presence of Mama Chisiri munhu takambosangana ku UK. Ndifunga mandikanganwa
It has been long, but we're worshiping with your children. Mwari ngavakudzwe. Hallelujah. Taverengerwa shoko raMwari kubva kuna 2 Samuel chapter number 9. David anoti apinda pachigaro kubva kuna Sauro. Anoti kune mumwe here worudzi rwaSauro wandingaitira zvakanaka nekuda kwaJonathan. Vanhu vese anoverenga Bhaibheri anoziva rungano rwaDavid naJonathan. David and Jonathan had a covenant. Vakanga vaine sungano yavakanga vainayo yekuti kunyangwe Jonathan akanga ari mwana waSauro aida kuuraya Dhavhidha, asi anoti nechikonzero checovenant, iwewe zvose pose pachada kuti baba vangu vakuatake, avakuatake nekuti ndichakuzivisa. That's the power of a covenant. Bhaibheri rinoti Sauro pakazoitika hondo, Sauro naJonathan vese pahondo iyi vakafira kuhondo iyi. Vafira kuhondo iyi. Ndoda kuti muvhure pana 2 Samuel chapter number 4. Pavafira kuhondo iyi, guhu newedhi rinouya. Izwi rinouya kuimba yaMambo Sauro. Rinoti mambo vafa pamwe chete nemwanakomana wavo. Pavari kufa kudaro, kumba kwanga kwasara maid. Ndiye akanga asara nemwana waJonathan anonzi Mephibosheth. Paanosara naye, Bhaibheri rinotaura kuti akamutakura kumusana ndomba atraya kutiza naye. Chikonzero chaaitiza naMephibosheth ndechekuti, according to the Jewish custom, kana mumwe mambo akafa pakapinda mumwe mambo, uya akatoziva maid kuti zvapafa mambo Sauro, David akutotora chigaro. Panofa mumwe mambo, panouya mumwe mambo achigara pachigaro, anofanirwa kuuraya vese vanga vari verudzi rwemumwe mambo anga akagara pachigaro. Ndizvo chikonzero musikana, mwanasikana aisenza mumba akatakura Mephibosheth. Pati pakumutakura kwaakaita achitiza naye, Bhaibheri rinoti akamudonedza pasi. Ndomva apudzika Mephibosheth akava chirema, akatyoka makumbo nekuda kwekupudzika kwaakaita kubva kumusana kwemaid. Can we read the word of God? Verse 1. Zvino Ishi-Bhosheti mwanakomana waSauro akati anzwa Abhineri wakanga afa paHebhuroni, maoko ake akashayiwa simba, navaIsraeri vose vakavhunduka. Zvino mwanakomana waSauro wakanga ana varume vaviri vakanga vari vakuru vamapoka. Zita romumwe Rekabhu. Zita romumwe rakanga riri Bhahana. Zita romumwe Rekabhu. I think and I go 1 Samuel. It must be 1 Samuel chapter number 4. Huh? Is that right? Verse 4. 2 Samuel. 2 Samuel chapter 4 verse 4. Zvino Jonathani mwanakomana waSauro wakanga ano mwanakomana wakaremara makumbo ake. Iye wakanga ava namakore 5 panguva yokusvika kweshoko rokuurawa kwaSauro naJonathani paJezeri. Mureri wake akamusimudza akatiza naye. Zvino akati achikurumbidza kutiza, mwana akawa akaremara. Zita rake rakanga riri Mephibosheti. Tanzwa nyaya yacho yekufamba kwenyaya. Pane wedhi rauya kuimba yaMambo Sauro. Anonzi mambo ashaika pamwe chete nemwanakomana wake.
Nesa akati regai nditize naMefiboshethi at least kuti ndichengetedze rudzi rwaSaul. Hallelujah. Pari kutiza mwanakomana akadonha kumusana. Wakamboona here kuti kune vanhu vanopiwa stigma yezviri kuitika muupenyu hwavo nhasi, asi vasina mhosva paine mumwe akamudonhedza. Muchechi yechipostori inoi masingle lady anopiwa stigma, but ukada kugara pasi ukataura navo masingle, unoziva kuti haisi mhosva yake, pana akamudonhedza. Kuremara kwaMefiboshethi haisi mhosva yake, inyaya yekuti pana akamudonhedza. Yes, anga aine tsitsi dzekumuraramisa, asi aifanirwa kuve very careful kuti anomutakura sei. Pana ari kundinzwa zvakanaka. Mefiboshethi haasina makumbo, achirema nekuda kwemistake yemumwe munhu. Mwari ngaatibatsire pachechi yechipostori. Mupostori ndinzwe nhasi. Dzimwe nguva vanhu vauri kutarisira pasi havana haisi mhosva yavo. Pane zvavakasangana nazvo muupenyu, ukagara navo pasi unoona behavior yavo iri kukonzerwa nekwazvavakabva. Urema hwaMefiboshethi hwakakonzerwa naNesi akatadza kutakura Mefiboshethi mushe. Pana ari kundinzwa mushe? Vamwe vacho masingo vamuri kutarisira pasi, baba vacho vakafa, murume akashaya pamwe neaccident, iwe uri kumutarisira pasi. Kana akangorejesta kuti ari mumasingo akutopiwa stigma. May God help us. May God help us in this season. Tigone kugamuchirana sekereke yaMwari, tigone kunzwisisana sevana vaMwari nezita raJesu. Ndoda kufamba nenyaya yangu mushi. Nyaya yangu haisi ipapo. Nyaya yangu iri pana Mefiboshethi nenyasha dzaakaitirwa naDhavhidhi nechikonzero chaJonathan. Regai ndikutaurire nhasi kuti Mwari arikuda kuitira nyasha. Pane zviri kuda kuitwa naMwari nekuda kwemwanakomana wake Jesu. Ari kuti pane werudzi rwekumba kwenyu wandingaitira zvakanaka here nekuda kwaJesu akaroverwa pamuchinjikwa. Nyaya yese haimbonetsi kugadzirisa. Inongoda kuti uzive kuti nyasha dziripo. Nyasha dziripo. Nekuti nyasha dzikavapo zvese zvinogadzirika. Zvinonetsa zvoupenyu zvinogadzirika. Mefiboshethi atakurwa nemusikana, adonha kudaro haana kumusiya. Ladies and gentlemen, rega ndimbopadzokera ipapa. Hey, pane maFarisees nemascribe vanobata mumwe mukadzi ari paact yechitadzo. Bhaibheri rinoti ndomva vauya naye kuna Jesu. Ndomva vati uita mubata ari paact. Chinondishamisa vana baba nanamai, vakomana nevasikana, inyaya yekuti pari kungotaurwa kutadza kwemusikana, kwemukadzi. Hapana taurwa kutadza kwemurume. Havana kumbouya nemurume vari kungobata mukadzi chete. Ndotadza kuzvinzwisa kuti it takes two to tango, it takes two to sin. But in this case pari kungouya mukadzi. Jesu Bhaibheri rinoti nobva atarisa pasi, nobva ati ataura navo akati asati ambotadza ngaatore dombo rekutanga ateme mukadzi uyu. Nekuti in the Jewish custom abatwa achitadza aifanirwa kutakwa nematombo. Ndomba zvanzi asati ambotadza ngaatore dombo rekutanga apotsere. Bhaibheri rinoti Jesu ndomva
atanga kunyora pasi. Andiziva kuti Jesu ainyora kuti, but inofunga ainyora kuti grace, ainyora kuti nyasha. Bible rinoti inobva akotoroka nobva asimudza musoro. Vanhu vese vatiza nekuti vese vakatadza. Zvikanzi naJesu, mukadzi enda zvako asi usazotadzazve. Church, we are a church that leaves those people that are fallen down. Kana munhu akadonha chete, vanhu vanototi regai aramba ari pasi. Ladies and gentlemen, ngatisumudzanei. The law of the army inoti, you can't let a wounded soldier die. Andisi kureya asina kutomboti. Andisi kureya munhu ari kunyefungidzirwa kuti akatotadza. Ndikutaura atotadza. Arida kutosumudzwa kubata ruoko kuti andei. Watadza hako asandei, my sister. Pari kudiwa maprayer warrior. Pari kudiwa vanomira nehama kuti watadza zvako wadonha asi handei. Nekuti Mwari wedu anoregerera. Mwari wedu anoregerera. Ndozvakaita Nesi akati kunyange watyoka makumbo asi handisi kuzokusiya, ndiri kuenda newe Mephibosheth. It doesn't matter you are crippled, I'm going to carry you to Lodibar. Handisi kuzokusiya. Kunana baba here vari kuti kunyange imwe hama yatadza unoita, it doesn't matter you are crippled by the enemy, but I'm not going to leave you behind. I'm going to carry you, I'm going to stand with you, I'm going to support you, I'm going to walk with you. But nowadays tiri kuisana mujerera pasi kudarika raJoseph. I'm preaching better than your amen. Church, the church in God's mind is a church with his mind. Let's have the mind that was in Christ Jesus. When somebody falls down, we do not leave them down. We say, my sister has fallen, but I'm going to pick you up. I'm going to put you on my back until you are safe. That's the church in God's mind. No church iri mupfungwa dzaMwari. Iri kuti kunyangwe iwewe paunotadza ingatokugamuchira wani. Love covereth all sin. Love covereth all sin. Ndauya kuzoudza Faith Alive kuti when somebody is struggling to make it in life, you need to stand with them and say, my sister, I don't have enough, but I can share what I have, because this is the church in God's mind. May I have people in the house? Nesi vari kuti handina basa kuti wakuvara tiri kuenda. Regai ndipfuure. Ndomva aenda naye kuguta rinonzi Lodibar. What does Lodibar mean? Lodibar. There are two words. Zvinoreva kuti a place of no pasture. There is no fruitfulness in Lodibar. Ndokwaari kuendwa naye. Pamusoro pekuita careless. Ndomva wandidonedza, ndomva ndakuwara. Wakundiendesa kusina upenyu. Lodibar was a place where there was no fruitfulness. Hakuna chinobuda kuLodibar. Ndokwa akaendeswa naNesi. Ndomva anogara makore akawanda ari ikoko until the king David,
then sent a word to Ziba, and he said, is there anyone of the house of Saul that I may show grace and mercy for the sake of Jonathan? Pane rewe imba ya Sauro wandikaitira zvakanaka nekuda kwa Jonathan. Unoziva ere iwewe kuti mararamiro ako iwewe ukaita zvakanaka, pane vamwe vanhu vanogona kutopa hama dzako basa nekuda kwako iwe. Nekuda kemabatiro unoita vanhu. Iwe gara zvakanaka nevanhu mumaraini. I don't know kuti ndoti ikona iwe. Gara mushe nevanhu kumaraini. Hauziye unozoda kuti mwanakomana wako kana muzukuru wako atsvage basa kwari. Anoti nekuda kwambuya chisiri munhu. Iwe wana basa iwe. Iwe wana visa iwe. Nekuda kwa gogo chisiri munhu. Nekuti vakagara nevanhu zvakanaka maraini. May God cause you to be a good person who has got a good will for other people. Garamushe nevanhu kumaraini. Pane here wandingaitire werudzi rwaSaul. Is why munhu ari kutaura enemy ya David. Kwete nekuda kwaSaul, but nekuda kwaJonathan. Azvingaite here zvakanaka kuti unzi iwewe unowana basa iwewe. Iwe ungazingafanira uriwana iwe. Ungazina ma qualifications. Ati nekuda kwanhingi wandoziva. Ndine vanhu here. Ndine vanhu here. Ndopapfura hapana hapasi pari kuti ouch. Unozi kana wangokuvadzwa unongoti ouch. Itatopona. Mai vanga vachicheya panapa vati tauya uzofiritwa. Nhasi ndauya ndakabereka yematomatisi ndiri kufirita. Mwari wenyasha zhinji ngaakutarire neziso renyasha rataurwa panapa kuti pane wandingaitire zvakanaka here oimba yaSaul nekuda kwaJonathan. Isa zita rako pana Jonathan apa. Imbozifunga kuti zvaizotaurwa izvozvo here dai paine zita rako. Dai paine zita rako paitaurwa izvozvo here kuti pane here wandingaitire zvakanaka. Remember, it's not Mephibosheth who is seeking David, but it's David who is seeking after those who are of the house of Saul. Arikuti ndiye ari kutobvunza mambo. Anyway, maybe hamuziye mambo imi. Kwedu ku UK kuna mambo. Mwari ngaakudzwe. Mambo akadaidza akabvunza that question. Pane nyaya. Zvikanzi pane here, zvikanzi yes, Ziba anobva ataura anoti kune mumwe ariko mwanakomana waJonathan. But chirema akachikoka makumbo. Uri kuona description yaZiba iri kutaura kuti haqualify kuimba kuuya kwamambo. Nda according to the Jewish custom vakaremara vapinde muimba yamambo. But kana Jesu paakauya pamuchinjikwa muimba yamambo munopindwa nemunhu wese. Hapana anondirambidza. Unoziva kunyangwe kurebesa kwaikudisqualify kupinda mutemberi. Ukangoita mhino ukangoita mavanga chete hauqualify kupinda. Ukaita mupfupi hauqualify kupinda mutemberi. I don't know whether you understand this. But Jesu auya Bible rinoti ari pamuchinjikwa on the third hour the curtain of the temple was broken in half. What does that mean? It means it's not only the high priest who enters the Holy of Holies, but everyone enters. Ndine vanhu here nhasi
vakapfupika, vana Sokostina vari kuendawo, vana Madhuwe vari kupindawo muimba yaMwari. It doesn't matter your background. You have got to understand. Ne background yako unopinda mtemberi nekuti Jesu akazarura masuo. Dai ndiriwe wamborumbidza Jehovha, dai uriwe watomboita noise nekuti wakubvumidzwa kupinda mutemberi yaMwari. Nyasha dzaMwari dzakutirangarira, dzakurangarira regardless of your background. Ndine vanhu here masikata. Nomvaindwa naye kulodipa kusina chinhu. Zvimwe ndine mumwe ari kulodipa right now. Situation yako iri kuratidza kuti uri kulodipa. Hakuna chinobuda kulodipa, hakuna chinofamba kulodipa. Zvako zvakamira at the moment, but today by the grace of God warangarirwa, wadaidzwa kuimba yamambo. Ndiani mumwe wandingaitira zvakanaka imba yaSauro nekuda kwaJonathan. Ari kuti ndiani wandingaitira zvakanaka nekuda kwemwanakomana wangu akafa pamuchinjikwa. Regardless of your background, regardless of your situation, regardless of your profession, kunyangwe ne education status yako, pane one nyaya qualification haizi even pa position. Zvina kunzi pane maeuda here, hapana kunzi pane vafundisi here, pari kunzi pane here wandingaitire zvakanaka. Hamusi kunzwisisa nyasha dziri apapa. It is a display of the grace of God. Pane wandingaitire. David represents God. Ari kuti pane wandingaitire zvakanaka here, regardless of their background. Vanogona kunge vari kwaMusiyamwa, ndinovaitira zvakanaka. Vanogona kunge vari kubva background yezvikwambo, ndinovaitira zvakanaka. Kana vakadaira kuzita rangu, ndinovaitira zvakanaka. It doesn't matter uri kubva kuimba yenganga. Ndati Jehovha vane nyasha nhasi dzavari kuda kukuitira iwewe. Uri kuzobuda, panobudika. Lodipa panobudika. Handine nharo. Ndati ndine nharo. Palodipa panobudika. Tatobuda so. Tatobuda. Pananga akavharirwa for years in Lodipa. I have come with good news for you. I have come with good news for you. I've come to encourage you today. You are coming out of Lodipa in the mighty name of Jesus. Panobudika. Ndati panobudika. Ndati panobudika. Ndati panobudika. Hazvina basa kuti une makore mangani uri ikoko kulodipa. Nhasi uri kuzobuda. Kana usiri kutenda ndinokutendera nhasi. I'll have faith for you. Uri kubuda iwe. Uri kubuda. Ndobva zvanzi kuna Mephibosheth naZiba. Ari kulodipa. Ari muimba yaEmiero. Uri kuona zvakaita manje. Mephibosheth anga atorora. Atone mwanawo. Kureva kuti munhu kana arora atokuma 38 or so or 40 years. Paakakuvara anga ine 5 years. Kureva kuti makore esaya anga ari kulodipa. Handina basa nekukura neurefu hwemakore wakagara kulodipa. Nhasi izuva rako. It is your day to come out of Lodipa. Wotonzwa zvichinzi anga ari kutogara mimba yaEmiero. Kureva kuti ari kugara mimba isiri yake. Kuma 40 years 30 ari kugara mimba isiri yake. Nhasi ndauya uri kuma 40 uri kugara mimba isiri yako. Ndauya kuzokuudza kuti progress yakutoitika. Pane expansion yakutoitika. Nezita raJesu. Hatiunzirwe theme pasina. The bishop of the house brought the theme for a reason. Nhasi uri kubuda. I feel the confidence in this place. I hear the abundance of rain.
I hear the sound of abundance rain. Ndiri kunzwa nyasha mukati meupenyu hwangu right now. I feel the anointing in this place in the mighty name of Jesus. Pana ari kutobuda. Pana ari kubuda, pana ari kubuda. Mama Dewa, pana ari kubuda right now. Pana ari kubuda nezita ra Jesu. Pana aburitswa masikatano nezita ra Jesu. Hausi kubuda wega, uri kubatwa na Jesu. Achifamba newe nezita ra Jesu. Saterebosa. Renderebosia mandarabaka sondorobosa. Arimuno Jesu, arimuno, ari in this tent. Arimutendere kusonga na Jesu. Arikutaura kwa uri nasuno. Kuti arikuda kuburitsa mulodipa. Ndati uri kubuda mulodipa. Zvinhu zvako hazvina kumira mushe. But zviri kuzomira mushe. Nekuda kwekuti nyasha dzaMwari dzauya. Ari kulodipa zvikanzi ndai munomutora. Ndonga pakaudzwa Mephibosheth kuti Ishe unokuda. Afunga ndapera. He wants to alienate the tribe, destroyer, the whole house of Saul. Ndosaka adaidza kuti auye. Saka ndaparara ino. Ndinofunga kuti Ziba akamuudza kuti aiwa, mambo vari kutaura zvakanaka. There is good news for you. I don't know, maybe you've been told mumhuri menyu kuti hapana zvinofanirwa kufamba. Nhasi ndauya kuzokuudza. You are going to be the game changer. The Mephibosheth of that house. Mumhuri menyu ndati nyasha dzaburuka paFaith Alive. Kuzokutora kulodipa. Kuzokutora kunzvimbo isina kana chibereko. Kunokutora kwazvisingafambi. Uchiunzwa kwazvinofamba. I don't care you don't have legs. If you've got to crawl, you've got to crawl to go to the king's house. I don't care you walk slowly. But what I need you to do is to take action towards the progression of where your expansion is. Haukone kuramba uri kulodipa. You need to take action. Makuseni tataura tikati, if you don't take action, nothing happens. Nyaya progress ne expansion unongoinzwira kuma next door. Nevamwe vachitaura ma testimony panapa. You have got to take action. I am a pastor who believes in process. Miracle money. Hakuna zvakadaro. Werekana diamond ramo umwe mako. Unonyepa iwe. Hakuna zvakadaro. Kana waizvitenda izvo zvokunyepa. I believe in process. You've got to work hard. Paya panotaurwa una mapisari kuti vanoropafadza vake vakarara. Kureva kuti vanopiwa business idea. Vapiwa business idea. Votanga kuiaction. Kurunzwa ndiro. Saka kupiwa vakarara business idea. Then uno action. Kwenda kufunga kuti mari ichangoya wakadaro. Can I give you a definition of business? It is taking somebody's money from their pocket legally. Vataura kuti nini hamugone kuenda kumbare kunotora matomatisi asi ndonokutorerai. Kana ndakutorerai ndoisa pamusika mupfuura muchitenga zviri easy mondipa mari legally. That's business. Kwete miracle man haiwaka. Tambotaura makuseni tikati. God is waiting for you. You are waiting for God, but God is waiting for you. What hakwenda? Peter anotonzi. When you bind, I will bind. When you loose, I will loose. Arutaka kuita loose ndiani.
ndipita. Ndiwe wakamirirwa. Unofanirwa kutora action first. Denga rozokubheka. Denga haribheka akagara. Rinobheka arikufamba arikunoita basa. May God bless you the works of your hands. Mwari anoropafadza basa remaoko ako. Jacob anonziwe. Jacob ari kuti ndauda kuenda. Zvikanzi in fact akatrikwa panyaya dzevakadzi. Mwanasikana mukuru ndiye anofanirwa kutanga kuroorwa. Iye aida wechidiki 7 years. Zvikana Labani no, because Jacob Labani anga benefita nema blessings Jacob. Zvikanzi another 7 years baba. Muchitoshandira muno. Panga akuda kuenda manje after 14 years. Zvikanzi aiwa ona wandaropafadzwa paunga uri panapa. Name whatever you want. Do you know my boss kana wauda kuenda kunotanga rako business? Unopiwa an executive chair. Obva wanzi ma benefits. Kutira kuti urege kuenda. Chikonzero vari kuziva kuti iwe ndiwe une blessing. Uchasvika rini uchienda kwa Labani? Zvikanzi naJacob, no, I want to be a business partner. Wanzi vaJacob vanotaura aiwa. Handisi kuda kutaura nyaya yamuritaura iwe. Ndinoda kuti dzese dzine mavara dzazoita mavara pakufudza kwangu ndedzangu. Ato business partner. Mwari ngasimudze ma business partners. Ngasimudze ma business persons here. Ma CEO here pa Faith Alive. Takuvaka auditorium. Hatifaniri kutambura nemari because pane ma business people. Vanoti I can't remain where I am. I need to progress in life. Munoziva vana baba. Unofanirwa kusvika pakuita vision. Ndogara ndichitaura vanhu kuti simba rawinaro today. In 5 years you don't have the same power. Saka funga ramangwana kuti chazovei. Amana. I wish I was a speaker to the man. Fana kuita vision. Ekuti ticha retire kupi. Tenge tichidye ina adzimai. Mari yedu isinei nevana because vamwe vanhu vanobva vatarisira kuvana kuti ngavatichengete. Vakasa kuchengeta unorapusha moyo iwe. Itogara waisa kuti urege kurapusha moyo. Gara waisa benefit of doubt kuti vakandichengeta bonus kana vakasandichengeta handina kuvaendesera kuchikoro kuti vagondichengeta. Because vakasazokuchengeta unorapusha moyo, unodhitireta usina chirwere iwe. Murume ari kulodipa kuma 38 years ari kugara muimba yemumwe munhu. Patotaura kunzi aigara muimba yaEmbiero mwana waMika. Kurava kuti imba haizi yake. May God raise landlords in this place in the mighty name of Jesus. Mwari ngavakupewo imba yako ine zita rako, ine my title deeds ako nezita raJesu. Don't be like Mephibosheth in Lodipa kusina chinhu. Mwari ngavakusimudze. Umva adaidzwa nomva auya. Izwai kutaura kwake. Zvikanzi Mephibosheth. Zvikanzi ndiri pano imbwa zvayo yakafa. Mapanzwa ipapo ka. Kune vanhu vanotaura vachidaro. Uri kuuraya upenyu hwako. Your confession kills your next level.
matauriro ako ane chekuita nezviri kuitika mangwana. Do you know kuti paunotaura mazwi pese uri kudyara maseeds? What you say attracts. It attracts whatever you are saying. Ukati haisi zvedu ana pombi ya dona, zvedu ana marombe, kana kubva waudza murume wako kuti uri rombe iwe. What you are saying, mamaka, uri ngotaura kuti wangu murume achaita rombe kusvikira ameno. Kana vana vako taura zvauda kuona. Don't say what you are seeing. Say what you want to see happening. Kana riri dofu mudze kuti iwe unogona. Zvinoita mwanangu ramba uchishingirira. Zvinoita continue prophesying. Because when you are saying those words, you are prophesying. Mwe murume akazomuka usiku pakati pawo akati, adzimai, bvamutsa adzimai. Zvikanzi ndarota ndine makombi 7. Zvikanzi iwe makombi. Iwewe makombi manje. Iwo pedze chando idzi tirarirei. Mukadzi akangwara anotaura kuti baba zvakutoitika kana mazvirota zvakutozazadziswa. Anosimudzira murume wake, anotaura mashoko ekukurudzira. May God raise women. Ndimi varidzi vedzimba. Vana mai ndimi varidzi vedzimba. Mashoko ako ane simba. Ndino kuti murume akaenda pamberi paMwari asina kugadzirisa newe, Bhaibheri rinoti haanzikwe. Prayer kanzi hainzikwe. Iwe woita kutamba neprofesi iri mauri. I want to thank God for my wife. She encouraged me to be where I am today. Zvinoita chete. Zvinoita nevasikana vari munhu haikuna kutarisana nemota. Itai nini ndini muprofita mukuru muimba imomo ndongoramba ndichikotaura kuti baba zvinoita. Kunyangwe zvisati zvaita zvinoita chete. Zvikasaita zvinoita. Mephibosheti akataura kuti imbwa zvayo yakatofa. David haana kuzviteerera akati iwewe Mephibosheti uchagara mumba mangu uchidya patebhuru pangu. I wish I had a table here. Pane tebhuru iri padhuze here akomana. Ine mucheka unoyatsovhara so. Mbondipaiwo tebhuru ndimbodemonstrata zvandoda kutaura pana. Haiwa kwete iyo ndoda hombe. Ndoda hombe yekuti ndinekagara kuseri kwayo. Pane tebhuru here yandikaona. Ndipeiwo cheya panapa. Ndipeiwo cheya nekurumidza. Thank you. Thank you. Ndipei imwe. Yes, that's right. Gogo ndipei. Ndipeiwe njira renyu. Alright, iro jira razoya tidzorera igogo rawo. Rifukidze apa. Patebhuru kapa nai. Itebhuru cloth. Ndiri kuseri kwepulpit nai. Ndiri kuoneka. Like this. David anoti Mephibosheti uchadya patebhuru pangu. Zuva rega rega. Uchadya patebhuru pangu. You are going to eat with me every day on my table. Vadikani, varume, nevakadzi, vanamai, navanababa, vakomana nevanasikana. Muyenza anosvika Mephibosheti ari patebhuru namambo. Ndiani angazive kuti Mephibosheti akaremara. Nekuti pakavharwa necloth. Mephibosheti akavharirwa urema hwake. Saterebosa. I have come to tell you today that regardless of your crippledness, of your disabledness, it doesn't matter when you come to the house of the Lord.
Your lameness is going to be covered by the grace of the Lord. Mephibosheth is behind the table. When a visitor comes, they will not realize, they will not know that Mephibosheth is lame. Akaremara Mephibosheth. But ari kutya mumba ya mambo. Ndakudaidza nhasi iwe wakazvidzika kwazvo. But Mwari vari kuti uchadya muimba yangu. Zuva rega rega. Grace has located you. Grace has located you. Favor has located you. I have come to tell you today, favor has located you. Uri kulodipa kwa uri ikoko. You don't need to be somewhere else. Uri kulodipa. Kulodipa ikoko. Nyasha dzinokuloketa. Ndiani angazive kuti Mephibosheth chirema ari kuseri kwetebhuru namambo achidya nekuti makumbo akavharwa. Ndine vanhu here, urema hwako hwakuzokavwa nenyasha dzaMwari. Urema hwako hwakuzokavwa nezviri kuitwa naMwari panzvimbo ino. Mwari vakutoita nyasha nezita raJesu. Pane zviri kuitika masikati ano. Zvandiri kutaura Mephibosheth. It doesn't matter you are lame. It doesn't matter you are disabled. But nyasha dzakuloketa. Nyasha dzakuloketa. Nyasha dzakuloketa. Nyasha dzakuloketa nhasi. Chinja matauriro ako. Unoziva muchechi vanhu vanotaurwa kunzi iti I'm the head. Munhu wese uti I'm the head. I'm not the tail. I'm above, I'm not beneath. The word of God says I'm rich, I'm not poor. Saka paunoramba uchitaura izvozvo kumba kwako, dambudziko nderekuti tozvitaura tiri muchechi kana tapanza utoti iwe zvedu vana pombi adona. Watokanzura zvawanga uchitaura uri muchechi. Pari kudiwa consistency yakuti uri kumba, uri kubasa, unovataurira kuti zvenyu ndiri pano nemi, but I am a CEO. Uri kutarisa kuti Jesu anozviita, uri kutenda kuti Mwari anozviita. Ndoda kusimudza kutenda kwako nhasi kuti usvike palevel yekuti progress is happening in my life regardless. Pane vamwe anotoregedza kuuya kuchechi nekuti handina hembe itsva. Iwe uya neiyoyo Jehovha vanokuitira mushe. Pane imwe nguva ndaipfeka one suit kuUK. One suit. Ndonoimba, tonocheya ne one suit. Next Sunday ndikupfeka iyoyo futi. Asi upenyu wangu wakatogutsikana. Pandaiziva kuti hazvigare zvakadai. Pane kuri kuendwa. Ndine vanhu here. Mephibosheth, chinja matauriro ako. Chinja because matauriro ako ano determine kona kuti ano trigger progress. Matauriro ako ano trigger progress. Ano trigger expansion. Last week ndakaparidza ndikati Jabez anonamata. Anoti what has happened? I was born in times of pain. But pain cannot control me. I am going forward. I've got to change how I speak. I've got to pray away pain. Because there's somewhere that I'm going. That you may bless me. And enlarge my territory. Theme scripture yedu, Isaiah 54. To strengthen your curtains. Enlarge your lounge. Because more are the children of the barren than the ones of those that bears children. Parikunzi wedzera lounge yako nekuti vana vako vari kuzowanda. Ndine vanhu here
Let the sick say, I am healed. Let the poor say, I am rich. Let the weak say, I am strong. That is what the Lord says. Pane vanhu here varikuda kuchinja language yavo. You are not ordinary. Iwe ungabelieve kuti uri ordinary, but not me. Nekuti ndiri kuona mumweya. Pane zvandiri kuona right now. You are not an ordinary person. Ndambotaura paservice yemakuseni. Ndikati iwe tora munhu ari pa next door wako. Pauri neighbor yako now. Muendese kulunch achiri kutoreka kuenda kulunch. Ndapane nguva yayo newakuda appointment. Asisasvikirike. Auri kufunga ndiri kutamba. Pane zviri kutoitika right now. Pane kushanduka kweupenyu. Lodiba. Mephibosheth ari kulodiba. Makumbo akabviswa. But anomira. Anoti my day shall come. Zuva rasvika. When the due season comes. In the fullness of time. Saterebosa. In the fullness of time. Mukuzara kwenguva. Iwe uchada appointment kundiona iwe. Ndati bata munhu ari pa next door wako zvakanaka. Because you don't know what the Lord can do mangwana. Can I give you an example? Mukadzi waObama akapinda chikoro nemumwe murungu. Mai vacho vakati no, you can't share a room with that girl. She's black. But when the season comes, she was the wife of the most powerful nation, the superpower of the nation, America. Akapinda White House. History yacho ikatobuda kuti pane vamwe vaitoti azviite. Dada kuna kudadira ari pa next door pawo. Kana dai wakangwara waimutora kuenda kulunch. Nekuti auzivi kuti mangwana zvichazovei. Mephibosheth ari kulodiba. Haana chainacho. But rinomuloketa zita rake. Zvinonzi kune mumwe ari kulodiba. Mwanakomana waJonathan anonzi Mephibosheth. But haana makumbo. Asina makumbo kudaro. David the king said, bring him into the kingdom. Ngauye muumambo. Adyeni patebo pangu. Every day. Vasvika ipapo panonzi pane vasenzi 20 zvikanzi vachange vachirima nekuita ndichakudzorera land yese that belongs to Saul. I'll give you. But kana ari saMephibosheth ari kudya nene every day. Chikafu chamuri kurima ndechenyu ikoko. Asi kana ari Mephibosheth ndiri kudya naye. Ndine vanhu here vari kutenda kuti Mwari akukusimudza zvekuti kunyangwe zviri kuitwa nemaservants hazvisi zvako, iwe unodya namambo every day. You eat at the table of the king every day. What grace is that? What kind of favor is that? Mwari ngaasimudze vanhu paFaith Alive. Mwari ngaasimudze vana baba navakomana, vana mai nevasikana vanomira vachitaura kuti ndauya muimba yamambo handidzokere ndakadaro. I'm going to eat on the king's table every day. Ini ndine nharo ini. Zvamuri kundiona ndine nharo. Dai maiziva upenyu wangu. Maiziva kuti mufana uyu ane nharo. Ini ndine nharo. Yeah. The kingdom of God suffered the violence by the time of John.
And the violent only shall take it by force. Pari kudiwa chambaja, pari kudiwa musindo, kuti utore what belongs to you. Pari kudiwa noti azigone kuti ndikupe munda wamtakapiwa nemadzibabangu. If kwa Israel kwanzi vakadzi avagone kutora imba ikango yevasikana chete, vana ivava havagone kutora nhaka yababa vavo. But the daughters of Zelophehad vakaenda vakati, Moses, nyaya yekutaura hazviite, kunyangwe nyaya iyi yakabva kuna Mwari, but tiri kuzochinjisa mutemo kwaIsraeri. Yedu nhaka tiri kuida. Pari kudiwa vane jambanja vanoti nhaka yangu ndiri kuida, ndakuzochinjisa mutemo. The law shall be waived because of me. Ndomva zvanzi, ndo Moses aenda kuna Mwari zvanzi vana vauya ndoita sezvanzi chinja Moses. Vari right. Wotovapa minda. May God raise such a faith alive. Vanoti zangu ndezangu handisi kutaura zvimwe. I'm not talking about more. I'm talking about what I have which has got my name on it. Zvandakanzi naMwari ndinofanirwa kuva nazvo. Ngazive zvangu nezita raJesu. What is meant to be mine, it should be mine. Another tribe cannot take it. Another family cannot inherit my father's inheritance. I have got to take it. Vasikana vakachinjisa mutemo mubhaibheri nanhasi. Mukazvarwa vasikana vanopiwa inheritance yababa vavo nekuda the daughters of Zelophehad. May God such people raise such people at Faith Alive who will stand and say, what belongs to me is mine. And it shall be in Jesus' mighty name. It is your portion to claim what belongs to yours. Vakaipiwa nhaka yababa vavo. Bible rinoti Mephibosheth akadya patebhuri yamambo. Akaremara kudaro. That is verse 13. Akaremara kudaro. Akadya patebhuri yamambo. Zuva roga roga. Mwari ngaasimudze vanhu vari kuti I'm going to eat on the table of the king every day. Kana takutaura pamusoro petable yaking vadikani, pane protocol. Haungoenda patable zvisina. You know, kuEngland tine makings. Vana vanotokura vakutoziva kuti macelebrity. Zvinongoti macelebrity ekunashi chete ndo anokura asingazive kuti macelebrity. Zvekuni muri macelebrity mese nekuti you belong to the King of Kings. And the Lord of Lords. You are celebrities, but you don't know and look down upon yourself. Vakomana vakatumwa kunosora kuKenani vanodzoka ne-negative voice. 10 of them, they came with a voice, a negative voice. They said, we are like grasshopper in their eyes. And even in our eyes, we are grasshopper to them. Kurauti maonero avaizviita ndo maonero avaitwa nevanhu. Maonero aunozviita ndo maonero aunoitwa nevanhu. May God take away the grasshopper mentality at Faith Alive. You can do it. If the bishop says we are building a 25,000 seater building, you can do it. Just say yes, say we can do it. Because Maria is yako. Silver and gold belongs to the Lord. One day Jesus arikudzidzisa apedza zvikanzi vapei chikafu zvikana Firipa
hatina chikafu. Kunyange zikati tinoenda ku KFC kunotenga chikafu. Pandora mari svinhu. He was an accountant. Accountant ndokuzivai. Muno count out to the last penny. Zvikanzi hatina, zvikanzi pane mukamukomana kane hove 2 nemaloaves 5 ebread. Zvikanzi asi izvozvo hapana zvazvinoita. Kwavari hapana zvazvinoita, but kuna Jesu zvinoita. Zvikapinda muruoko rwaJesu zvinoita. Kana zviri muruoko rwako hazviite, but kana zviri muruoko rwaJesu zvinowanda. Do you know why Jesus didn't preach prosperity gospel? Because he knows it's common. In the kingdom, prosperity is common. Seek ye the kingdom, chat, and its righteousness, and all things shall be added. United Kingdom, mind you, yakuita mirror the kingdom of God. Ukangotsvaga citizenship yemuUK, watopa ma benefits. Saka Jesu anambotaura onzwanga achitaura kuti Jesu ana kuparidza prosperity eka because haiziva kuti it's common. Imimi vanhu manje nechikonzero takutoriparidza reprosperity. Why? Because imimi vacho hamusi kuzvitenda kuti you have got prosperity. Kune maCEO ari mumo asati amaCEO. Mwari vari kutoshamisika kuti paprogramu yengu uye kudenga zvakatorongedzwa zviripo already. Hamene kuti uri kuitei. Kugara zvakanaka kudya kwevana. Kugara mushe kudya kwevana. We also good faith alive. Your faith must be alive enough to take it to another level in the mighty name of Jesus. Don't look down upon yourself. Marivane zvaarda kutoita newe. Uri kudya namambo every day. Praise and worship. Pane zviri kutoitika masikati ano. I feel the anointing in this place. I feel the anointing in this place. Ndoda kunamata nevanhu nhasi. Ndoda kunamata newe. Toda kunamata newe nevafundisi vari pano nemaelders. Toda kunamata newe. Nhasi zuva rako. It is your day. Let's stand up in the presence of the Lord. Pane progress iri kutoitika right now. Pane zviri kutoitika. Amwe vanhu vanoda kuti amene kuti zviite sei kuti zviite. Indiri kutokudza panapa kuti pane zviri kutoitika muchadenga. There is something happening in the atmosphere. There is another dimension that God is taking you right now in the mighty name of Jesus. And it's kukusiya wakadaro pane zviri kuitika nezita raJesu. Iye anotida tinokunda hondo dzose nekuti anotida. Saterebosa renderebosia mandaraba kausondorobosa. Pane zviri kutoitika masikatano. I want to pray for you. If you are saying, Pastor, I'm that person who was in Lodiba, but today I believe that I'm coming out. Pamaskata ano wakutobuda. Pamaskata ano wakutobuda. Nezita raJesu. It doesn't matter your background. It doesn't matter who you are. It doesn't matter your color. You are coming out of Lodiba. Sateterebosa. Reterebosia mandarabakaut. You have been dating for 5 years. Asutaura zekurora. Ndauya nasi nezita raJesu. Nyasha dzekurorwa was located by grace whilst he was in Lodiba.
Saterebosa. Tina Mwari anogona. Tina Mwari weminana. Tina Mwari ane simba. Tina Mwari ane nyasha dzinogara nekusingaperi. Ari kuti Mephibosheth nekuda kwa Jonathan. It doesn't matter you are lamb. It doesn't matter una makumbo. Ndona kukuudza Mephibosheth. You are coming out of Lodibar. You are coming out. You are coming out. You are coming out. Zvako zvinoita nezita raJesu. Zvako zvinoita ndati zvakutoita. Zvanga zvisati zvaita but ndati zvakutoita. Nezita raJesu. The word of God cannot come back to him void. It will accomplish that which he has sent it for. Sanderebosa. Ngativanamatirei. Tenda kuti ari kuda kunamatira ye. Pane zviri kutoitika right now. Nezita raJesu. Something is happening. Something is happening. Praise and worship. Mwari muri Ishezu Aredu Tarirari no penya Uzuru Ishewedu Asimwe Mwari wedu Unga One Ibo Pauloso Iwe Fapana Novo Yedu Mwari Muriwe Novo Yedu Ishewedu Atiziche Ono Zenu Tose Izozo Setino Ishe Kundwa Nemiwoti Ko Baba no Kufara Unotipa Unitaku Ishewedu Unotipa Receive your in the mighty name of Hallelujah.
muno ewo komo tiwayo makomborero makomborero cheso ishewedu makombore rorenga mariwe aripo aiwa mari iwo guti anoniswa toimba haleluya haleluya hare imaneni haleluya haleluya Hallelujah. Vana vakunovhura chikoro nai. Toda kuti vana vese vauye tingovanamatiraka kahwani. Nyasha dzaMwari dzivachengete. Pavanoenda kuchikoro, wisdom, understanding. Vana vedu ngavabudirire. We speak success upon our children. In the mighty name of Jesus. They will never be the same again. In Jesus' mighty name. As they go to school, akuziko kunoita msikanzwa, pati kuchikoro ndeko kunotsvaga fundo, ngavabudirire nezita raJesu. Ngavarangarirwe nezita raJesu. Vana vedu ngavabudirire. We speak an expected end. Yes. Praise the Lord. We are going to pray for them. Yes. Can you lift your hands to the Lord? And the elders and the pastors, lift your hands as I pray. Father, in the mighty name of Jesus, I surrender our children before you, O God. Vana vedu ngavabudirire. Vana vedu ngavaropafadzwe. Vana vedu ngavagone muzvikoro. Tanamata nyasha dzekugona muchikoro. Pamumwe nomumwe vavo nezita raJesu. Pavanodzokera kuchikoro, tinotaura nyasha. We speak some of them to be presidents, doctors and pilots. We speak success upon them in the mighty name of Jesus. We prophesy success and prosperity upon their lives. They will be people of influence in the marketplace and above. Father, we thank you in the government. We thank you today. May their names be said and talked about in the corridors of success in the mighty name of Jesus. Mazvita baba vedu nevana ngavakomborerwe nezita raJesu in Jesus' mighty name. Amen and amen. To God be the glory. You can take your seats in the presence of the Lord. Praise and worship. You can continue singing. I think vanhu vese vanamatirwa nai Mwari ngavakudzwe. Tinotenda kuti Mwari vanokuitira zvakanaka. As you heard the word, you have come to church. You are a candidate for miracles. You are a candidate for the grace of God, like Mephibosheth. Zvako zvaita wabuda mulodhiba. Ndati wabuda mulodhiba. Wabuda mulodhiba. Sekretari vanga vachitaura pamusoro pevari kufanirwa kutendeuka.
kuti ubhabhatidzwe. If there are any who are saying, I need such grace, I've heard the word and I want to walk in the grace of God. Ndoda kufamba munyasha dzakaitwawo nambe dzakaitirwawo Mephibosheth. Ndoda kuti usimudze maoko kana paina akuda kutendeuka, akuda kupa upenyu hwake kuna Kristu Jesu. Ndoda kuti usimudze maoko wherever you are. Maasha dzitibatsirei kune vari kure tigone kuvaona. Kana paine vada kutendeuka vada kupa upenyu hwavo kuna Kristu Jesu. Can you walk forward? Can you come over? Can you lift your hands first? Wherever you are. If you want to give your life to Christ, please raise your hand so that we can pray for you. Can you take another step to walk towards us? Come to the pulpit. We want to pray with you. Vada kupa upenyu hwavo kuna Kristu. Fambai uyai kumberi, Bible inotitama masikati vachiona kana ukavanyara umwari vachakunyarawo muumambo hwavo. Vanotitama ari masikati. Thank you so much, my brother. Waita zvakanaka wauya kuna Kristu. You have made the great decision to come to Christ. Sandarebos. Come on, let's put our hands together. Bible rinoti mutadzi mumwe akauya kuna Kristu, denga rinopururudza. What more about these who have made their decision to come to Christ? Come on, we can do better than that. Let's appreciate them in the house of the Lord. Can we repeat all the church? Can you lift your hands toward them as I pray with them? I want you to pray a sinner's prayer. And you repeat after me. And the whole church, let's repeat together. Father, in the name of Jesus, I thank you for your word. I have come to give my life to you. And I confess you are my Lord and Savior. I'm going to live my old life. And I want to follow you as I heard your word. Thank you for your grace and mercy. I come to confess my sins. And I will not go back to them again. But I follow after you. And I have given my life to you. And I walk after the light. Not after the darkness anymore. I am no longer of darkness, but I am of light. I come out of death. I come to life. In Jesus' mighty name. I forsake all my sins. And I am coming to you, Christ, as my Savior and Lord. In Jesus' mighty name. Maitwa zvakanaka mauya, Mwari vakuitirei zvakanaka. God bless you. Ndinotenda kuti masekretari vanoziva vatore mazita avo so that we can be able to visit them at any time. God bless you. Go and see one of the ushers. They will give your names, full names and phone numbers so that we can follow after you. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuropafadzei muzita ramambo Jesu. Amen. In the onanzi imbo ichiripo pinda ere pinda iwenzimo ichiripo pinda manubi Hallelujah. Amen. You will definitely come out of Lodiba. You will come out of Lodiba. Ausazvitarisire pasi. Hausi munhu wemanga iwewe. Wawanirwa nyasha dzakuloketa kulodhibha
nzvimbo yakashorwa, nzvimbo yekushorwa. Saka wanyukurwa kubva muLodipa kuti uzodya namambo. Oh, hallelujah. Tingopa chipo chekutenda kuna mufundisi Dewa. Mufundisi matumwa naMwari neshoko. Tinokutendai masikati ano. Vashumirazve vanga vari pano makuseni. Then the second service again. Aiwa ingopa chipo chekuombera. Munomboziva nyasha dzacho kana dzichiuya dzinongouya bedzi dzonanga kune uyo akazodzika akashoreka. Wacho asiri kutarisirwa iyeye asiri kutarisirwa ndiye anonyukurwa nenyasha. Kwemi munoziva kuti Mary chaiye akaingwa nengirozi akanzi kaziva iwe pamwe kana nemaslippers mapatapata anga asina achitobva kutsime aine tsoka dzakadai. Akanzi ndiwe waropafadzwa. Nyasha dzikana dzouya. Iwe. Mufundisi matiita zvakanaka nhasi. Hallelujah. Rega tikumbire host deko iuye vachiita presentation yavo. Hallelujah. Hallelujah. Tinongotenda Mwari nezuva ranhasi. Thank you, Pastor Dewa, for today's word. Matiitira zvakanaka mukati the power of grace. Toda kungotenda Mwari kuti nhasi tabviswa kuLodipa kwatanga tiri. Mwari vatiwanira nyasha nekuda kwemwanakomana wavo uyo akatifira akatida. Nhasi uno tasunungurwa. Iyesu tanga tisina kukodzera. Nhasi uno tiri pano kunyengetera kudana Mwari kutida kutisimudzira. Zvose izvi zvinogoneka muzita raJesu. Amen. Ndakamirawo mutsoka dzababa naamai vedu president baba naamai Chiyangwa. Ndoda kungokutendai neshoko renyu. Mugamuchirewo chipo chedu chidiki diki chatati tikupewo muzita raJesu. Amen. Or give another clap offering. Kune varopafadzwa chete masikati ano vari kunzwa kuti varopafadzwa. Hallelujah. Oh, hallelujah. Glory. Aiwa isoda kuti titende zvezvakasarudzika kuna baba kunyange vasipo ndo vanotirongera kudya kwakadai. Hallelujah. Vanenge vari kwavariko asi vanoziva kuti isusu tinosara tiri mumachakwi echikafu chinhu chedenga. Mwari vachivaitirawo zvakanaka. Masikati ano regedzai tigokumbira men's fellowship iri kunzi vari kufanirwa kuti vasare vana baba vose vari kufanirwa kuti vasare kuno kukona iri kunoku iyi patinenge tichipedza service yedu masikati ano. Regedza tikumbire mufundisi Dewa vatipewo nyasha masikati ano muzita raJesu, then we'll be dismissed. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of the Father, and the fellowship of the Holy Spirit be upon us all in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Tichiimbirwa nepraise and worship. Ingokwazisa vairi vatatu vakakukomberedza kuti kaziwaika ndimi venyasha, kaziwaika imi venyasha, iwe uchidzorawo nyasha dzacho. Dzingori nyasha pamusoro penyasha.